Ndasandofuna. Pakanaka Shumba. Chifi Shumba wenje. Vabude pachena kuti avanombofa baba. Vari kurarama. Hanzi kana ndafa ndichakufonerai imi. Hanzi ndichakubatai ndokufonerai handiti. Vati futi ndiri kutobuda ndichida kutotengere vanhu doro. Totengera vanhu doro maningi. Zvinzwirei. Vakuru Shumba. Ndoigwarini. Nekuti munhu ameno zvazara zviri kutenderera kapanapa zvikanzi chifu wenje Shumba kusisina. Operation yakaitwa here Shumba? Yakaitwa. Yakafamba sei? Yafamba zvakanaka ndokurikava zvangu. Handizvo. Aiwa pakanaka. Ndozati Shumba mune dura remimhanzi rakawandisa muchibuda murambo kutipa kapi kekuti vanhu vaizonzwa kuti madzoga. Zvakaoma chipoko chadzoka pakutonyorwa imwe soga chipoko chichauya zvakaoma. Aiwa tinotenda Shumba, tinokushuvirai kupora nekukasika. Shumba, I wish you a speed death. Ndinotokutengera doro. Tikati haida zviramba kana andikati Shumba inhenyu. Ndasandofuna.